ndiri kutegwa ndichinzanzi kune nyaya yemari ye50,000 yakafamba sena guys. I think I should just address it because ini ndiri munhu wemurume handidi zvinhu zvine makowa mukati. There are some people vari kundibvunza kuti 50,000 yakafamba sei, yakabva kuna Sisi Shingi, kuti mari yangu haina kusvika. Handitika, I just want to be honest guys. Ini ndoda zvinhu zviri transparent, zviri 100% transparent. So if people are asking kuti 50,000 yakafamba sei, Zimbabwean businessman based in South Africa Mr. Mobois Munetse vogeza maoko pakubatsirana nemaZimbabweans akadzingwa mudzimba ayo akamirira mabuses kuti adzoke muZimbabwe. Mr. Munetse vabuda pachena kuti havachakwanisa kunge vachibatsirana nemaZimbabweans aya mushure mekunge vapomerwa mhosva yekuti vakadya 50,000 rand yavakanga vapiwa nemumwe weowisha kuti inge ichishanda pakubatsira maZimbabweans akadzingwa mudzimba aya. Vamunetse vazongobuda pachena vakati chibatsiranai ikoko nehama dzenyu ende musandi involve muzvinhu zvenyu nekuti mashatisa zita rangu pachinhu chandisina kuita, uye vaenderera mberi vachitsanangura mushandisirwo wakaitwa mari iyi nekwayakaendeswa, vakati havana kana sendi ravakadya zvaro. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndikuda kuti muteerere zvanga zvichitaurwa navamunetse palive yavakaita nezuro. Asi ndikuda kuti kana mapedza kuteerera ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. ndiri kutegwa ndichinzanzi kune nyaya yemari ye50,000 yakafamba sena guys. I think I should just address it because ini ndiri munhu wemurume handidi zvinhu zvine makowa mukati. To some of you it's like I'm going to be off topic guys. Handitika, there are some people vari kundibvunza kuti 50,000 yakafamba sei, yakabva kuna Sisi Shingi, kuti mari yangu haina kusvika. Handitika, I just want to be honest guys. Ini ndoda zvinhu zviri transparent, zviri 100% transparent. So if people are asking kuti 50,000 yakafamba sei, regai ndikotsanangura zvakadaro. Right, pandakaita live yokutanga kuCape Town, ndakataura ndakaudza vanhu situation yakanga iri paground kuti zvinhu zvakadai. Ndobva Sisi Shingi vandifonera vakati mukoma Mobois, situation ndipe account number yenyu ndakuisa mari. Ndobva vaisa mari ndakatoposta papage pangu kuti taisirwa mari iyi. Anditi ndobva ndandiri kuCape Town ipapo, ndobva ndatora mari iyoyo, ndobva ndafonera Fafi ari kuCape Town because anga ari paground, ndobva ndafonera chairperson weZimbabwe in Cape Town, mukoma Weston, ndobva ndavaudza kuti mukoma Weston tapowa mari kuno kuida kubatsira vanhu and inini toda kuzvichenura kuitira mangwana. Anditika mari ndinayo. Ndobva vati Munetse uya kusite uku kwakaungana vanhu. Tasvika ipapo ndobva paitwa meeting yanga iripo nyaya yemari. Then chinhu chakanyanyoitika panyaya yemari guys, yandikudze chokwadi, pakatanga kuita kuti vanhu vatadze kunzwanana nevamwe vangu vakambobatsira vakuti vari kuda mari iyoyo. Vamwe vachiti takasenzesa mari dzedu dzetransport and so on. Saka nyaya yekuti vamwe vachiti mari inopiwa ningi, vamwe inopiwa ningi, inopiwa ningi, vamwe vachiti ngaipiwe ningi, pakatotadza kuwirirana ikoko guys. So zvandakabva ndaita manje ndezvekuti because pakanga pani ma-emergency cases aidiwa, vainetsana pachavo kuti mari yotransfer yaendeswa kunani. Vangu vari panotozviziva guys. Ndobva ndatora 35,000 ndobva ndaitransfer pana chairperson vese varipo, ndobva ndavaudza kuti 15,000 balance iyi ndichazobhadhara kana ndanzwa kuti zvakamira semagadzirisana. Ndobva ndafonera Sisi Shingi nezuro, ndobva ndavaudza kuti Sisi Shingi so far pa 35,000 yachona iyoyo toda kuti mari ibvunzwe, ite accountability. Imwe challenge iripo ndeyekuti mari yakangoriliswa yeseka 1 zvinozofamba sei. Ivo vachino vari kuCape Town ndakavaudza kuti even pa 35,000 yandiri kuburita izvozvi we need accountability yokuti yafamba sei, kuitira kuti anenge azotipa mari wachona handitika
anoziva kuti mari yake yafamba sei, and in future anoronga budget. Even takanyora pasi kuti yakatengwa chikafu yakadai marisitsi achona, zvinotibatsira kuti tipiwe mangwana. Anditi saka ndakafonera sisi Shingi ndakavaudza ndati so far kune mutauro. Even nezuro pandakaenda pa Cape Town Refugee Center vaitonetsa vamwe vachitaura kuda balance yachona, vada balance yachona. Ndikati aiwa, you must speak with one word kuti zvinofamba sei, mari inoita sei. Anditi saka nhasi ndibva ndatransfer balance yachona 15,000 yachona. Vadaudza kuti mari yakafamba sei, kana uchida marisitsi achona ndinawo. Sisi Shingi ndavaforwardira marisitsi emabank statement ese yekuti 50,000 yese ndakaitumira guys. Anditi let's just be honest when we analyze the situation. Tisazame kusvibisa mazita evanhu. Anditika atidi kuzama kusvibisa mazita evanhu. The systems have been transparent. Anditi 35,000 was paid, was given, and our agreement was pachatanga kupiswa 35,000 iyoyo shafanira kupiwa ma receipts kana accountability kana statement yokuti tatenga zvakati. Anditi but izvozvo hazvina kuitika. But despite that, the balance of 15,000 was transferred to the chairperson of the Zimbabwean community in Cape Town. Andina kana kuti ndakatora mari yemabank charges kana kuti chii, and I've sent the proof kuna Sisi Shingi nchivaudza kuti mari iyi yesi yaienda 50,000 handisisina kana cent riri maakaunti mangu. Kuti tizive kuti yakatanga kuenda 35 yachona so far yakashanda sei. Our agreement was ndinofanira kupiwa statement yokuti kana kune organization yakapiwa mari, vakapiwa mari so far yashanda chi, hazvina zvazvabuda. But I ended up also giving them the balance of 15,000. The 35,000 was paid guys, but pakaitika kusawirirana, kuudzana mashoko, vamwe kuita zvekuramwa nevamwe vakambenge vati vari kubatsira for free vakazenge vakuti takuda kubhadharwa mari, takashandisa mari dzedu, vamwe vachiti ndani singaende kubasa and so on. Anditi saka ndo zvakaitika guys. I won't go and join my life kuti uri kudiwa kulive kwaningi kuti explain. Inini ndiri munhu wemurume guys. I still need kuti my sisters angu mimi mundi respect semunhu wemurume. Makazona ndakutrenda ndakujoiniswa malife kunzwa munetsi kutaura kuti mari yakafamba sei, hazvizopo respect yakanaka guys. Anditika tidangoti munzwisise, nemuwo munotozopesera makutoboikana kuti komukoma vakuita sei, vakupinda mumagroups vakuita sei. Ndiri munhu wemurume guys, toda kuti mundinzwisise ipapo. Mari yese 50,000 yakatumirwa, ndatumira ma-proof of payment yemunhu wachona ndinaye. Anditumira, munogona kuvafonera kana vari Sisi Shingi vaita live unditi Mo Boys uya pa live undijoin. I have no problem to join, but handikwanise kujoina live yemumwe munhu ndichitsanangura kuti mari yakafamba sei. Our community in Cape Town vanozviziva kuti mari yese ndatumira Sisi Shingi, ndavatumira proof yekuti mari yakaenda kupi guys. Asi kana zvazoita the worst muchida kuti vamunetsi chitsanangura kuti titumirawo proof yacho na poster, I can do that. But kutaura chokwadi pamberi peMwari guys, God is my witness guys. God is my witness. I never took even a 10 cents, even a 5 rand. I transferred 35,000, but 35,000 pakatietika honde ipapo. Ndikati 15,000 iyi yachona because ndainzi wapost takabvumirana kuti mari ikuiswa maakaunti machairman. Then vamwe ndobva vadzoka vakati aiwa zvaitechi, pakaita makakatanwa, vanhu vachinetsana, vanhu vachitukana. Anditi I do things from the heart guys. Dai ndiri mumwe munhu ndaigona ndakati rega nditoroka 500 ndingoti ndadiro fiyo ndawedzerawo ticket rekuenda kuita sei, ndabhadhara accommodation, not even a cent. Ndosaka muchiona dzimwe dzenguva ka ndichiti some of us guys we have built names and reputation at all. I have to protect my company. I'm able to protect vanhu vanobhadhara ma-policies every month ku Great Hope. These are millions of money that is paid to me. Anditi so chanda kutongokumbirisa nditika tisasvibisane mazita guys, and I'm saying this in a recording live so that munzwisise. Ndakabvisa 35,000 pakutanga,
balance 15,000 ndobva ndatumira and so on. And our agreement was pa 35 yachona panofanira kuya plan yekuti yasenzeswa zvakati, and it was also for discipline, guys, anditika, because vanga vakutonetsana anditi. Then the balance yachona ndakabva ndatumira, and I sent the proof of payment kuna Sisi Shingi anditi. The next time kana vanhu vachida kuzosvibisa masite evamwe, guys, tinenge tisade kutitambira mari idzodzo. Ndakaita meeting nemunhu wese ndakati ndisati ndaidzokera kuJohannesburg, I need to make sure kuti handende nemari iri muaccount mangu, but because pakaitika noise, pakaitika makakatanwa, vanga vari panotozviziva, guys, handitika. So please tisasvibisane mazita, guys, handitika. Handiri kukunyeperai, I'm not rich, I'm not poor, but the Lord is able to make me, the Lord is able to look after me and my kids, guys. Handisi tsotsi, handisi mbavha, handidye mari dzevanhu, guys. I actually take money from my pocket to assist people. Mari yacho naye murikutaura kuti Mr. Munetsi vakadya mari ika. Ndakaidya kupi? Makandiona nezuro, guys. Besides kubatsira vanhu ndiri pabasa, makandiona nezuro ndichitaura live here ndiyataura kuti mukomana angu rekana angofa uya nditi adona. That board is going to give me around 30,000. Nasi mandola maskati nchiti mukomana uya awanikwa akafa uya. It's another 30,000. Then another one yandiri kuwana izvo is 30,000, which means ndiwo mabodies andako collector. I've got 90,000, guys, within a day yandatoshanda. I'm not talking about vamwe vanhu vari kushanda kwakasiyana siyana, mabodies ari kuremove and so on. I work for myself. Handibere munhu inini, guys, kana send. Chatongokumbira kuti, guys, kana zvichizoda kusvibisa mazita edu, guys, next time wesada kubatsira mari idzodzo dziende muvanhu dzisasvike kwandiri, guys, by please dzisasvike mandiri, handitika. Please ndakutokumbirisa wese achada kubatsira or in future tongosiyana nazvo zvese zvokuti Mr. Munetsi, handitika. From today you never hear me ndichiya nchitibatsirai vanhu, because hazvipe picture yakanaka yekuti zita rangu raakutotrenda zvinzwa Munetsi vakadya mari, guys, Munetsi akaba mari, guys. Hazvisi right, guys. Especially wese ada kubatsira, ada kuita chi, don't ever include my name again. Again. Kuconsulate kwachona mundione nchitsikako. Kwese kwakuchinzi kune rubatsiro. Because at the end of the day, guys, takaenda trip yangu yeku Cape Town yendege from takaenda na General Store. My flights ega, they costed me around 6,000. Tiri 2. Anditika. Dakaso haya motikari yandefamba naye. It costed me about, including deposit, dakabhadhara about 4,000 something. Ndobva ndazodhungwa nomumwe munhu. Saka it's okay, takati 6,000 yakaenda kuma tickets, guys. Motikari ndakaisa including deposit 6,000, yatova 12,000. Ndaigara pa Century City. Accommodation yangu, it was almost 5,000 for those 3 days. I used 17,000, guys. 17,000. No one said kuti Mr. Munetsi kupa mari yako back and so on. Anditi. So at the end of the day, kana mauda kundisvibisa zita vanhu, ninye kuti chi andichaziya. Andina kana sendra ndakatora, guys. I have used my 17,000, guys, kuenda nekudzoka. No refund. Kana dai wangu vari vamwe vanhu matsotsi, vanogona kutotanga kutotaura kuti mari yaiswa muaccount mangu, but pane mabank charges kamaburitsa Mr. Munetsi. Wakaenda even applicate pa Google, check out how much are the bank charges transferring 50,000 from FNB. Don't be surprised nogona kutosvika kuma 300 and something, but mari yakabuda yese yakakwana. Andina kana send randikasarwa naro, guys, kana send. But kana zvakuti zvasvika mukudai, then makutosvibisa futi mazita edu tichinzi takadya mari, hazvibatsiri, hazvina kunaka. So kubva nhasi chibatsirana nehama dzenyu, handitika. Musambofa makandiona nchinzi vaMunetsi vaenda pakaungana maZimbabweans izvozvi vari kubatsira, vari kuita sei kuti mabhazi aita sei, mundibvunze, because at the end of the day hazvina kunaka, guys. Andina kana sendra ndakatora, guys. Sisi Shingi, I forwarded the proof of payment 50,000 yakakwana. And vanhu vacho noku Cape Town, chairman, I've given, andina kana sendra ndikasarwa naro, guys. My hands are clean. But hazvina kunaka izvozvo, handiti. If that's the situation yekuti tinenge tauda kusvibisa zita remunhu, guys, hazvipe picture yakanaka, handiti.
next time kana chibatsirana tobatsirana zvedu tega. Handitika musauya muchiti Mr. Munetsi even vakauya vachikumbira account number yangu ndobva ndakuudzai maitaura kuti kambani yenyu ida kuisa mari kuGreat Hope. And kana makanzwa vanhu ndakataura nawo palive ndakatotaura kuti pane even community yeCape Town ndakaita meeting nana chairman nezuro ndikati chairman honai pane kambani iyi handitika sisi team yese pane mari ida kuiswa muaccount meGreat Hope asati aziva kuti mari but vatoda kubatsira mari iyo yakangosvika handitika ichangoya kwamuri direct. Then ndiri munhu tsotsi guys, I would never even tell them. So in the event yekuti zvafamba sei or what, I will tell them to keep that money. And actually I'm going to send them an email. Vondipa ndichava pama banking details achairman Cape Town. Toregera kusvibisana mazita. I've worked very hard to build my name and to build my reputation. I don't even take a 10 rand yemunhu guys. Then nhasi ndochinzi ndatora vamunetsi vakadya mari. Indati chidarano guys so. No man. And I'm not going to join any life. Ndangoti ndizvitaure. Vanga vachiuya vachibvunza kuti mabhazi anowanika kupi, zviri kufamba sei. As from today onwards, don't ever involve me panyaya dzavanhu vari kuenda kuZimbabwe, vanhu vachiti havana mabhazi kana kuti chi. Because kana at the end of the day, zvakusvibisa zita remunhu kunzi munhu akadya mari guys. Zvinofamba sei. I don't want to be involved again. You never see me even posting anything that is to do nezvizvo zvazviitika. Vese vangaone sisi vanga vachindidzwa kuti vada kundoita donation yenyu mangwana musi wemandi tienda nezvinhu zvese zvamatenga tiende seconsulate. Musauye muchisandifonere, don't call me, tsvakai vamwe nokushanda navo. Handichatombodi kunzwa nezvazvo at all. Let me work. Ini ndinozvishandira guys nemaoko angu aya. Ndo maoko amaona abvisa board tiri namukoma Thomas tiri 2 tabvisa board umba tiri 2 ndo panobva kurarama kwangu ikoko guys. Handidyire munhu, handibe mari yemunhu entichi handitika. So inini ari kuti join my life zvakati muzvichenure. Please, I'm not going to do that. And I've said it once and all. You never hear me mchinzwa nyaya kuti maZimbabweans amabhazi zviri kufamba sei chichi. Not today. You never hear. You are not going to ever see any update yezviri kuitika zvese izvi muSouth Africa. I don't want to hear about it. I don't want to be involved. Maona some of us mariski atinotaura nawo guys. Jacinta chaiye aposta post yandakatora ndobva aposta papage pake pane vanhu vane utsinye achitiona zvapostwa nemunhu uyu. Risk yachona yandinotora guys, ndinoreceiva madeath threat kumacalls kumawhatsapp ndichiudzwa zvese sinzi sangaiwo tinoziva motikari dzako dzese pakati unoshandira pakati, we are going to come and burn your cars when there and what. I've got ndinopiwa mathreats asingaite guys, but pachangu guys ka ndiri munhu akasimba guys ekuti ndongoti upenyu hunhu rumaoko maMwari. But azvizopi picture yakanaka kana wako akuiswa nzwa wakati andina kana send guys. Even ndiripo vamwe vachi ndaigona kungoenda kuna chairman ndoti chairman mabva kupisa mari, vanhu vapedza kupisa mari yandakupai honaiwo zvakaoma, ndikukumbira kuti mundipo mari yefuel yekuti ndidai kana send. On top of that, pandakasvika panzvimbo bvunzai vanhu vekwasisi Clochi Hutsa Foundation ndakanotenga chingwa chakawanda guys. I spent more than 3,000 rand yatakatenga tine chingwa chatikasvika nacho chatikasotenga chatikasvika nacho. And kune vamwe vanhu vakanga varipo eti tikusenzesa fuel dzedu kunza chikafu, ndakatora mari muhomwe mangu ndaingoya nchivapa vamunetsa tina mari yefuel toda kubika manheru ndichingotora guys muhomwe mangu. Denda ndirimwe munhu ndaigona ngotora kuti sisi shingi pamari yamukabvisa 50,000 pane imwe problem yakazomuka kwakati, saka ndakutoroka mari mbijana ndita sei ndikavhe kwakati. Ndaigona kuti vanhu veku-KZN vaichema vanhu kwamuti wewe ndoti sisi shingi ndazotora 2,000 or 1,000 rand kupa vanhu vari kuLimpopo, kupa vanhu vari kati, but ndakanzwisisa kuti instruction was very clear. Mari iyi inofanirwa kubatsira vanhu vari kuCape Town. But anyway, ndazvibva mazviri. You never hear me nchiposta zvemabhasis zvechinyonga dziri kuitika. Not at all. Regai ndisiyane nazvo. When you are being awarded after all these things, kunzi munetsi akadya mari, vamunetsi vakaba mari, vamunetsi vakadya mari, yangainzi batsire vanhu. Hazvina kunaka guys. Handiti. So, ndatopedzana nazvo. Ndabuda mazviri. Vada kubatsira vese. Muenda kuconsulate vari kuti mabhazi ari kufamba sei, tanzwa nekugara musango, muenda kuconsulate mundobatsirwa ikoko.